Ulengende finali atsanangura munhu akakonzeresa kuti asaimbe kuAthletic Complex kuchitungwiza. Nchikutambirai pano paHot News TV pamuchange muchiwana manews updates ezvinhu zvikuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yako ndokurudzirwa kuti usubscribe turn on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates akupisa ndio munhu atanga umaona. Ngadzoke munhau dzedu zvizere. Musadaro boys, musadaro. Vakatoedza vanhu kudzinakirwa. Zvibaba venyu apana ndotiwa pachitungwiza apa munotorwadziwa chokwadi chibude pachena. Baba wenyu apana wangu. Pana vese mana spraga iyi. Mamero chitaziroirema uchindisekerera iwewe. Kuti utori matete atori nani koza anozviratidza. Aneono chinyebedzera kundisekerera shamwari obva unoya nevanhu. Obva unoya nevanhu otenga vanhu ndisaimbe. Asadaro shamwari iwe. Inyoka remote kulidzira kana vakapapa loud mberi pevanhu. Kana uri king ngayo ingosiya kamwaimbe vaziya kati wangatanga urwadziwa nekuti apana naskili bengi vaya usizoimba ndiwe king po ndiwe king apo kurwisa ndiani kuingosiya kana vafana vana skill bengi vaimbe iwo ndiwe vibes katiye uende we respect you uri mukuru shamwari ndo zvaunoda handizi uri mukuru hapana anomboda ukuru vaziya mangoma anongorira taura ega saka unondirwisireiko ndiwe king ndiwe vibes katiye ndiwe zvitori nani mufana wamune muchishora anondirwisa loud pamberi pevanhu but mune muchiwanda but ndimo zvoita chimero.